Maita enyu madiwa vatariri, munozviziva kuti kuziva mbuya huudzwa. Tiri kuudzana, tiri kupangana mazano. Tine mibvunzo miviri iri mumhepo isati yapindurwa. Tomboya kwamuri baba Machakaire, mubvunzo wechitatu, then mibvunzo yedu yechipindurwa. Nyaya yeNational Development Strategy kuti ifambe zvakanaka inoda kuti kubva kuvakuru kusvika kuvadiki pashaye nhafu, makaro kana kuruta. Ndokuti upfumi hwenyika makanyatsoteerera kaime Ministry of Finance vebazi rezveupfumi hatidi kuti upfumi hungotambira maoko enyu chete vari kuministry of bazi reupfumi ikoko. Upfumi ngahuite itaisana mai vekuti kana vopakura hari yavo ine chikafu kana chishoma ichocho mwana wese anodya. Tiri kuti isusuka kune vamwe vanhu vatochena musoro havana kumboona diamond rakadii, havana kumboona gold kuti rakadii, havana kumboona kuti chrome yakadii zvichicherwa munharaunda yavari, havana kana chikoro chakavakwa nezvinhu izvozvo, havana chipatara chavakaona chakacherwa nezvinhu izvozvo. Kana tine pfuma yakakura kudaro, ko mabhero ari kuramba achiwira iko kunoke emazitye, isi nyika yakapfuma. Tiri kuti isu upfumi hwedu ngahuchitekeshera, vari kugoke vobhenefita kuzvicherwa zviriko, vari kuzvishava nekumusha uko vasazvinetsa zvavo kumhanya kuHarare vabhenefite ikoko. Vaya vanodedzwa hama dzedu dzekunze kwenyika idzi dzichita partnership nesu, kana dzapiwa basa uko vashandi votorwa ikoko, vari kuchiadzwa votorwa vashandi ikoko, vari kuzaka kana kwacherwawo chiriko voshanda ikoko, kuti ndokuti tishiyane upfumi hwenyika tifambe zvakanaka. Mashoko akanaka ndakuikanda kunyanzvi dzedu. Ngatipindurei, sarudzai. Ndotaura muroro. Maita zvakanaka vaMachakaire nenyaya yamataurai, asi kumashure uku ndinge ndanga ndamboti batei zvamamuchida kutaura izvozvo. Pandanga ndichitaura kuti isusu sebazi rezveupfumi takaona zvakafanira kuti rimwe nerimwe dunhu ngariuye nehwaro hwaro hunoenderana nenzvimbo yawo, kuti tione kuti tovandudzwa upfumi hwenzvimbo iyoyo sei. Ivo votungamira tisati zvinhu zvese zvakungonzi kuHarare sezvanga zvichitaurwa naMai Chisamba, inonzi devolution and decentralization. Ndo iri kutaura nyaya muri kutaura yokuti vari kugokwe veta zviri kugokwe vobhenefita ikoko. Kana iri nzvimbo yekuti ikoko tombotora nzvimbo inonyanyocherwa madiamonds, vari munzvimbo yekwachiadzwa vobhenefitawo ikoko. Saka izvozvo zvinhu zviri kutoitwa nehurumende zvirimo muhwaro ratiri kutaura nezvaro sedonzvo rakatozvimirira. Tinozvitenda naika hanzi adzirime dzinoteerera maziso anoona. Saka kana chiri chivimbiso tinoziva kuti kana tiri kutaura nevakuru vakaita semi nemanyaya dzinobva mumaministries, zvinhu izvozvo vanhu vatiri kutandadzana navo vanozoda kuzviona kuti heya nhai vekuchiadzwa ndozvavakaitirwa izvi, heya nhai goko yakazofamba yakadai vagumbo. Sarudzai mumwe mubvunzo wenyu. Ndinotenda Mai Chisamba, ndichananga pamubvunzo watete watanga kubvunza mubvunzo kutanga wakanangana nekuti hurumende iri kuitei kuti zvicherwa zviwanikwe zvichivandudzwa. Saka mukaongorora munoona kuti kune zvizhinji zvazviri koko zvaitadzisa kuti zvicherwa zvedu zviri zvivandudzwe. Mukatarisa zvinoita kuti basa remakambani rifambe, zvakaita kunge magetsi, zvakaita kunge migwagwa, zvinganzi pachirungu mautility, zvanga zvisina kumira zvakanaka. Asi zviri kuitwa iko zvino kuti vanhu vagone kupisa kuromo vanoda magetsi. Saka hurumende iri kushanda kuvandudza zvemagetsi. Mukatarisa kune inonzi Hwange 7 and 8, kuvandudza chikamu chemagetsi. Mukatarisa zvemigwagwa zvinovandudza, kune zviri kuitwa kumigwagwa weBed Bridge uchiuya kuHarare. Zvese izvozvo zvinobatsira kuti panoda kuitwa kuvandudzo yezvicherwa zvigoneke. Hurumende ine chikoro chediamond cutting, kureva kuti kuchekwa kwemadiamonds, kufundisa vanhu vemuno kuti kana tachera gonaiwo kugona kuvandudza zvicherwa zvacho. Mukatarisa curriculum yedu yekumayunivhesiti yabviswa pa 3.0 yapa 5.0. 3.0 inoreva kuti muri kudzidziswa theory, asi kana tapa 5.0
takufundisa vanhu kuita mibato yemaoko, kuita mabasa, kuita makambani, zvichiinkludawo kuvandudza zvicherwa. Mashoko makuru kuti ngativauchirei maoko nai. Muupenyu hanzi ngatitarisei kudivi riye rine chiedza pane kunyanyotarisa divi risina chiedza. Izvo pano mwagera kutaridza kunzi vari kutaura mugwagwa, rodhi yepamba pedu haifambikei yakazara mapotoro, vari kutaura chi apa zvakadai, zviri kunzi zviri kuitwa. Handitika tinototanga tadzokera kumashure kuti tifambe nezvinhu zvedu, asi sambotaura pakutanga kwechirongwa kuti iwe neni tine basa. Vari kutaura nyaya yemagetsi panapa, asi tigere nembavha dziri kuba macables dzatichiziva, vari kunoba mafuta ayo ekumagetsi tichiziva. Saka isusu ngatibatsirei kuti zvinhu izvozvo zvibudirire. Vanotora vaye vasina kupiwa ngavarege kutora, nekuti vafanana manje nevane nhafu vaye vasingade kuti vamwe vanhu zvisvike kwavari. Handiti komagosiyana sei? Iwe ukatora tambo dzemagetsi wakanganisa basa remunhu wese, atorowo zveuori corruption mafananaka. Saka hapana anozotsura mumwe. Nyaya ino ndeyekuti tifambe pamwe chete. Ndikuya kune Murora. Toda kutenda Maichisamba. Ndandida kuwedzera panhau yezvematunhu yataurwa kuti tinewo zvimwe zvirongwa zviri kuitwa nehurumende zvokuchengetedza vatinoti vari vulnerable kana kuti vane zvinzvimbo zvokuti vanogona kunge vasingakwanisi kuzvibatsira mukati menharaunda dzatinogara. Chinoitika ndechekuti hurumende painowana mari kubva kunogadzirwa mari kwakasiyana siyana, inoisa imwe kuvandudza migwagwa sezvataurwa nekuvandudza zvemagetsi sezvataurwa. Imwe yacho inoiswawo parutivi kubatsirawo vamwe vasingakwanisi kuzvibatsira sevachembera kana kuti vakaremara. Muchaona kuti kana nyika yedu ikafambira mberi zvakanaka sezviri kurongwa mukati meNDS 1, mari inowanda. Imwe yachona zhinji yochiiswawo kune maprogramu esocial protection kana kubatsira avo vasingakwanisi kuzvibatsira, kuti vati vanasekuru vedu vakwanisewo kuonawo mari inenge yabvawo kumadiamonds vakwanise kuishandisawo kuburikidza nezvekupiwa mashoko makukuta ari kutaurwa etsanangudzo nai. Izvozvo zvinongogona kubudirira chete kana iwewe neni tazvibata, kana iwewe neni tafamba nevamwe ndima nendima. Ini ndichiverenga gwaro iri semudzidzi anofarira kuverenga zvikuru, ndakaanzwa kudakadzwa ndichifarira nhau yekuenzaniswa kwemikana pakati pevanhukadzi nevanhurume. Saka inini ndine chishuwiro chekuti zvoni muono wedu wekumberi unge uchiita kuti vakadzi vange vaine kurudziro nekukurudzirwa kuti vange vachipinda mubudiriro yenyika yedu zvakanyanya. Ndakanangana nenyaya yekucherwa kwezvicherwa. Ndezvipi zvikwanisiro zviri kuitwa nehurumende yedu kuti zvoni vakadzi vapinde mazviri nemwoyo wese vakasununguka vasingatye kushungurudzika kana kushungurudzwa kunouya, sezvo iri ndingati pachirungu industry yakanyanya kuzara vanhu vechirume. Mukada kuzvitarisa kucherwa kwezvicherwa izvi, vakadzi vanongosvikako vachitengesa mabhero chete, havasi kupinda munyaya yachona zvakakwana sekukurudzirwa kuti vanga vachiita sei vachicherawo zvicherwa izvi vachinge vachipinda mazviri, sezvo isusu kumba tirongodzidziswa kuti maoko edu aya ndeekungosuka chete. Ndezvipi zvikwaniso zvekuti vakadzi vangapinde mukucherwa kwezvicherwa izvi vakasununguka uye vakawanda? Ndizvozvo vanhu vanofanira kuenda pachikero chimwe chete, asi regai nditi pada vachiri vashoma, nekuti iyo chikuva chinechi takatomboita maprogramu akati kuti evakadzi vane migodhi, evakadzi vari kupinda pasi pemigodhi vakapfekawo heti dziya dzekongo nechi, vangave vashoma. Saka isi ikurudziro yedu yekuti chaitwa nemumwe chakanaka chiitewo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.